Ndichabatwa nemhosva. Ndikanyimba ndichabatwa nemhosva. Mwari arimbatsiro. Mwari vari mubatsiri wangu. Pamusoro echangamire zita ndinoitwa Olivia Sagonda. Ndinobva pafamu namba 16 Tsonzo. Ndakamirira mhuri yaJohn Charles Sagonda. Ndauyawo nenyaya iri kutishungurudza mukati memusha. Takaberekwa tiri 11, 7 boys and 4 girls. Tauyawo nenyaya yepamusha pedu wakarereka mama. Pakukura kwedu vakuru vakaenda kumabasa. Mudiki Elliot ndiye ari pano. Akazoendawo vakuru vakati ngaadzoke anochengeta vabereki nekudhivheropa pamusha. Akapiwa mainputs, injini yekudiridza ugadheni, chigayo nemota Land Rover. Mukoma akatanga kushanda horticulture and kuchengeta mombe. Zvazvo baba waiwa nemombe dzavo dzekuroorwa kwedu isusu vasikana. Elliot akaisa paddock, akazororawo akaita mhuri yake 5 boys and 5 girls. Akawadzidzisa achiwachengeta. Pakatanga dairy pawatsomba, akapindawo mune zvedairy akachengetawo mombe dzari dzemukaka. Mugore ra1999 mudzimai waElliot akashaya, akapfuurira mberi kuchengeta vabereki nevana vake. Semhuri takagutsikana nerudo rwaitwa naElliot pakubata vabereki nedevelopment yepafamu. Takataura nababa kuti Elliot apiwe famu atungamirire isu tese. Baba vakabvumirana nazvo, vakanyoresa Elliot pamusoro, tikazonyorwa vamwe tese pasi. Mai wedu wakazoshaya mugore ra2021 wari mumaoko aElliot. Akazororawo zvakare gore ra2022 wakazobatsirana kuchengeta baba. Baba wakazoshaya 2026. Hapana nhaka yakazobhuyiwa sekuti Elliot anga apuwa fama kuti atungamire tese. Kana mombe dzadziripo dzakangonzi hapana anobata, Elliot sezvo aine vana vadiki wemudzimai mudiki anofanirwa kuvadzidzisa, kusanganisira ndewe mudzimai mukuru wanga wasati wapedza chikoro. Saka hapana mombe dzakazobatwa. Dambudziko ratichitsa pano Changamire, mwana waElliot Washington wenhamba 6 akadzoka kubva kuchikoro kwaaidzidza zvefarming gore ra2008. Baba Elliot wakati ngatishande mwanangu. Mukudaro Washington ndiye aiendesa mukaka kuvatsomba. Akasarudzwa kuita chairman wedairy. So nguva zhinji yake ainge ari kuvatsomba, baba vachiita zvegadheni. Ndipo pakaintroducwa mabhuku evetinary. Washington akabva atora mukana kutenga bhuku akanyoresa zita rake baba vasingazivi. Mari yemukaka aibata ndiye. Zvaakutonesa kuti baba wawanewo mari. 2010 mwana wanhamba 4 akashaya mari dzekubasa
dzakabuda muzita raEliot. Akatenga mombe 2 sinzi panga paine mwana mukomana waiita kuti mwana azobatsirikana nechikoro. Mombe dziri kubereka, mukaka uri kukama, dzimwe achitengesa. Iko zvino mwana akapasa form 6 14 points, akagara hapana mari. Akanga atowana kunzvimbo kuyunivhesiti 2 years back, akagara izvozvi. Gotwe raEliot remukadzi mukuru akatengawo mombe. Mari Washington ari kudya ndiye, mukaka achitengesa ndiye. Mukudaro mari yemukaka baba hapana chavari kuwana. Mombe dzacho ari kutengesa baba wasingazivi. Wachimbo mukumbirawo mari yewana wechikoro. Akaramba. Wana 2 boys wakazotorwa naTete Rose wari apa, wakanodzidziswa kunoto. Mukuru ari mu3rd year kuyunivhesiti. Second born akaita form 6 13 points, akagara hapana mari. Tete waomerwawo. Third born akatorwa nasister, hanzvadzi yaWashington, wakamuchengetawo kuburikidza nekuti Washington airamba nemari yekuti wana wamainini wadzidzira. Pakutaudzana anoti neni ndiriwo baba. Eliot ari kushungurudzwa. Apa murwere weasima, anoda mishonga. Pane wakambogadzirisawo baba Eliot achitaurirawo kuti waidze kugadziriswa. Wakambotaura wone muzukuru, wakagariswa pasi, haana kuteerera. Muzukuru mwana wasisi wangu inini anonzi Muchemwa akauyawo akabva Harare nenyaya iyoyi, wakagariswa pasi, hapana kuteerera. Sekuru wake wakabva mai wake wakaudzwawo naiye Eliot kuti muzukuru wenyu zvaari kuita, ndatambura mishonga yeasima, handisi kuwana mishonga. Ndopaakatengawo masofrini 2 kubva zvangoperawo zvakadaro. Eliot akaendazve kupolisi kuti wanoenzaniswe, haana kuteerera. Hapana kuvhurwa doketi bakupolisi, kwako kungoenzaniswa. Ininiwo muna 2023 ndakaita gurupu newana wamai wake Washington, tichitaura nezvekushungurudzwa kuri kuita baba. Akasiurwa, haana kuteerera. Pari zvino inini kuuya kwandaitawo kumusha izvozvi, ndatumwawo tasara tiri 6. Kuna mukoma mukuru nemumwe mukoma ari kurwara zvake nasisi wari kwaGutu. Wakati endai mumboone, tanzwa kuti Eliot ari kutambudzika. Munongoziva kuti sizini yekurima zvine sizini. Pamwe anenge asitori namari yacho, asi mwana ari kufadaya zvake. Tine 2 weeks tauya, ndakaedza kutaura naye, akati endai kwese kwamunoda, handitauri nemi. Akatobvisa maoko kuti tinoda kutaura nababa chete, noti nemi. Akabuda akaenda. Baba wakati uya kubva titaurira mukicheni. Womufonera akadzima foni, wakatuma munhu akaramba kuuya. Mukudaro tiri kushungurudzika zvakanyanya nekuti wari akati wari kukutumai iwawo wari kusotwa ngemombe dzangu. Ndiyo nyaya yatauya nayo Changamire. Tete, nyaya is an inheritance issue. Anjo. Imi makaweza nasemho.
Because according to law, ndima beneficiary estate yababa wayo namai wenyu. Saka imi sema beneficiary you agreed kuti munhu achatora zvinhu achishandisa izvi ndiElliot. Yes. And kana makati ndiElliot, Washington is not part of my beneficiary estate. Is not. Is not a beneficiary. Havana Kana Elliot asiri beneficiary, one atone mhosva yainayo criminal offense yeforgery. Kana akakwanisa kunochinja bhuku rababa remombe kudheri baba vasingazivi, it's a criminal offense. Ndiyo inonzi forgery yaakaita. Then tiri ipapo Washington ndiwe mukati kutaura mira pakada. iwe Washington, you can only become a beneficiary estate about passive. You don't benefit from the estate about well, Baba cannot be struggling. And it, iwewe, you become an impediment kwa mwana. Because wa mwana, wakutadza kuenda kuchikoro because of you. Wana baba wakutadza kushaya chekudya because of you. Asi zvinhu zvavo zvawakashanda, wakashandirwa nababa wavo, wakasiyirwa, wanazvo. Chinondinetsa kuti urumbowana kupi simba iri rekubva wati waridzi wechinhu vari kutaura kuti no, iwewe woti yes. Where are you getting that power from? Because baba wako, and according to the family structure, is the rightful owner wePlaza. And he's not the owner, but he is holding the Plaza and in trust Of the siblings. of the siblings of the Wakababa family. now. It's not his farm. They are always as like a good. Asi munhu wakaentrasta kuti run the farm on our behalf. The Elliot. Iwewe, you are not Elliot. You are Washington. Imi mune tsitsi. Murikuzwa namudhara Elliot nanatete. Imi ndii mune tsitsi. Asi tsitsi dzinotsitsira. Chekutanga chamaifanira kuita kungoti paakachinja bhuku maifanira makabvura makatomusungisa ipapo. Asi nenyaya yekuti bhuku richine zita rake anokwanisa kungosungwa. Saka chekutanga endai mumusungise, kana kuti kana achibvuma endai mubvise zita rake kudaily, mudzose zita rake. Imimi ndimi waridzi, ndimune right yekuita chinhu ichocho. Iye haana right. Handizvo. Chechipiri, paPlaza handi pababa waElliot. Plaza ndere mhuri. Ifamily chii property. Saka if you cannot fit into the family, then you move out. Nemombe dzako kana winners. Because wakutotengesa mukaka wemhuri nemombe dzemhuri zvawakasvika zviripo for your own chii, for your own benefit, which is wrong. Kana newe iwewe kuona ine magatsi ekuumira mudare nababa wako iwewe, magatsi ekuumira mudare nababa wako iwewe over chinhu chake. It's very unfair. Your love for money is too much. Iwewe uyo wakagara muimba, uyo wakagara ngea Huh? shuwa une shuwa kuti ndibaba. Inoitisheni uri kutora ndeipi iye asikazivi.
Toro ndo toro baba u haina mpita wako. Juzo. Daida. Wamtora masimba baba kuita akuli wewe pazipi. Come on, do it. Our room is sitting there, Baba. Wataura nyaya yavo. Iwe uchitaura uti zvauri kuziva wasanga kutora zvinhu ukati zvinhu pamwe Zvimwe tiri kukumanikidza. wada kutokugombira pamwe ndiwo anamudhara uri kuti ine zvataura Zvauro. Zita ndi Washington Sabunda. Pamusoro pedare nemaburukuta. Ndokuva nhau iri kutaurwa apa. Pane kutonzerana kuri papa nababa. Noti nababa nanatete. Ana mai maini aripo. Iye uri behind all these things. Kuti inini ndisvike pandiri panapa. Ndakawira nababa ndabva kuchikoro. Ndasimudza famu rese ndokuta the whole face of the farm. Ndini. Baba akutumwa ndwana tete kubudikidza nemainini kuti auya andidini anikonfurandi kuti inini ndibve iwo wasari wachisachi zvinhu zvavo. Mukada kuona ndikuti ndine madokumenti kuona everything zvandiri kuita pafamu yafamu. Ndini ndiri kuita famu racho rese. Ndakatomborima ugadheni ndikatoita mbiri yekutoprodusa if you know macabbage matsomba everything zvinhu zvizhinji pandabva kuchikoro ndini ndaita tichitowirana baba zvakanaka zvichitoita zvese zvedu zvititori right. Kamu mwana tete wauya ndowakuti isisu ndisiwo chaunongoya wachitaura ngechekuti wazi chinhu chechipamba pedu unofanira kushandira mhuri. Tete honai ndiri kuitawo basa ndine mhuri yatoda kutarisa izvo zvazvisutariswa zvawakutaura kuti kwanzi pane mwana watiri kuti mwana wana kuita sei sei zvese zvekutaurwa apa. Mwana wacho ndini ndiri kuendesa kuchikoro wamwe wacho mwana wemukoma ataurwa apa ndini ndiri kuendesa kuchikoro kubva ndakamutora grade 6 ashaikirwa paanga ari kupazi tikatotaura nababa. Baba honai nhau iyi yamira so ndini nyakuti ndamutora mwana achitotambura kugovhingo ndini nyakuti ndamutora beti ndini zvese zvititori muzita mangu ndaisa baba honai mwana utaya naye panapa kwazi kamari kauya ndini ndakatombokapushira futi kasvotikawe kamari pakabuda. Baba honai ngatiti tidini imimi mochidini mochitorwa chimwe chikamu ini ndotora mombe 2 dzekutini mwana akwanise kuenda kuchikoro because nhau yange ari painga aida kungotora mari yodyiwa isina mai nababa kubudikidzana ndati. Saka ngona nhau zvazoonesa iyo zvese pandakangoti rori rauya rakutanga kutora mukaka. nyaya iripo manje arikokona paunokutaura nenyaya yekuti pana mainini ndi mai wako mukadzi wababa. Mainini haasi hanzvadzi yako. Saka as long as baba wako aripo mukadzi wake warora naye mwakubezi ndi mainini haasi kurora nemukadzi wako iwe urora newako. Saka as it stands right now baba wako wakazi nhasi wamuka wasipo zvinhu zvababa wako hazvisi zvako. Surviving spouse ndi mainini ndiye ari in charge. Saka iwewe you cannot haurwiri shanje dzamai ibva ipapo kukurwira shanje dzamai. Kudai mai wangu waripo ndiwo wanofanira kunga wari in charge. Ukaita mweya iwowo waisa mweya wohono handiti iwewe chiripo kuona kwandaita kana uri kuona kuti wakafunda ende uri kuona kuti urikugona handiti why unoda kuzvishandisa for the benefit yevamwe. Go somewhere unotambe zvako uite zvako. Izvi ana baba nehanzvadzi dzake idzi nana mainini siya. Inini chandaitofunga chachite kuti kana uri kuona kuti zvekushandidzana nana baba namainini zviri chii zviri kunetsa yakakura sei purazi 42 hectares handiti waikwanisa kukumbira kuna baba nanatete kuti no 5 hectares ituka ndikumbirawo pachii ndishandisewo apa pa 5 hectares uri independent of the family.
ukaita gadheni rako ikoko, woita mombe dzako ikoko, woita sei, handiti uchazonzwa kuri chii? Ubve papi? Andorwa. Because usakadaro ka. Iwe ndiye unoramba uine mhosva. Because hauna chako. Zvauta zvuri ndo the face of the prize nechi zvese. Yes, it's okay. Uri kugona. Asi zvakafanana futi nekunditaura kuti ndakasvika pamba pako iwewe pasina jurawo, pasina loni, pasina chii. Inini Roja ndobva ndaisisa magezi, ndobva ndaisa jurawo, ndobva ndaisa loni, ndobva ndapendesa pendi yegrey. Wapendesa pendi yegrey nekuisa jurawo nechi, asi pane zvori kukangana. Handi pako. Zvinoda muridzi wekuimba zvekupenda. Iwe chako bhadhara chii? Rent. Kana da kupendesa muridzi weko wadini? Wopendesa. Mpe mari yake, kana kuisa jurawo, woisa jurawo. Kana usikadi kuisa jurawo, hadi. Usamuisire jurawo ba. Because musi uchazi mwana wangu uri kuBritain wakudzoka next week. Saka ndiye hako yakugara panapa. Ucharwadziwa wakusunga jurawo yako neloni yako nependi yako. And the next thing wakutoenda kucourt kuendera imba isiri yako yawakapinda uchizwa kuti imba isiri yako. Anzu iwewe zvana baba nana tete siyana nechi nazvo ngezvani ngezvako. Iwewe tanga zvani zvako. Because right now ndikona wakublame wewe kuti wana wasikuenda kuchikoro because of you. Kadhi remombe kuchinja kwaita kadhi remombe handiti ndo kwakonzera nzara mumhuri. Because kadhi remombe iroro ndo rakaritenesa wakaona kuchikoro, ndo rakariisa sadza mumba, ndo rakarikuita zvese zvinodiwa. Iwe wakabva waenda korichinja. Iwewe pamombe kune dzako ere dzinoti iwe? Ndizvo. Kune ndani? Kune 33. Dzimugara ane 6. Dzamudara 6. Iwe ndo wane 33. Ndosaka ndataura kuti mambo the whole concept iripo. The whole concept iripo. Today kwacho ndakatanga kuine mombe 2. Ndokuva mukanatsa kuteka bheki makona mombe dzakafa dzakawanda stere. Kudheri kunouya dzimaloni dzakawanda stere. Dzinoya dzimaloni dzakawanda stere. Ina benefit to almost 8 kudheri. Ende ni mombe hadzinetsi kuwanda ndinoita artificial insemination. Saka mombe aiwa ndinoita futi. Baba takaendesa mombe almost 9 kubonda. Tikawapa mari ikadyiwa ndiwo. Kana ipopo mari ndida kutokuyeudza chitoendesa zvese mari nchiva ndichiwapa. Asi chakuti wakuda kuuya kudivi rangu manje kune value yangu manje yekuti danga kuona pane nyaya ndosaka ndakutaura pane dambudziko ndiro shamwari uri driver wangu wekombi handi uri undikeshera everyday handi iwewe driver wangu wekombi uri undikeshera mari everyday ndokubhadhara pay every Friday handi but after 6 months uchikundondidrivira ini ndine kombi 1 iwewe wani 7 asi uri driver wako. Unaona pale nyaya hizo zvizi baba wane kombi 6 iwe wane 33 asi you are still driving kombi hapa. Unazungumza kuti iwewe is an advice ndokupa buda basi because you are energetic, you know what you zvauri udini uruziziwa zvaunoita unodini unoziwa handizvo. Just move out. unomuka usiwa wasiye mombe dzao 6 iwe ndoite zvinhu zvani vanoenda kwamke kana iri land yoruda iwe waripa wakumbire they give you 10 hectares iwe shanda uko ndokwa iwe wasiya
wari kwani wari kwao because iyo zvizvika ni effort yauri kuisa nechika haichaoneki. Why? Because pano vari kugurumuna kuseri wakuti haasi kusenza zviro zvedu akamutswa nemari uri kuona nyaya ndizotaura kuzoruziva wakati wakamuka nemari yedu wanga usina chiro wakanobva usukuru kuine diploma risina mari saka ngezvedu saka mombe wakatanga kuti iwe kuti uzova nemombe wakangowaiwonepi mari yacho iwe wabva usukuru nediploma risina mari. mombe dzavo ndo dzakakumutsa mombe dzavo iwo waitokaita artificial insemination hatiti dziri kubarazvo hatiti iwewe dzako dzizowanda kudarika dzawakasvika dziripo dzaita dzako dzakuti artificial insemination wakarudziitirepi wadzionepi ndiko zviri kuona awa ndo pane kuchema kwavo kuti dzawakasvika dziri apa 6 pawachinja bhuku hatiti mari iri kupinda uku yaifanonga ichiya ichiwedzera mombe idzi 6 haichauiva uku iyo akuti mari yauya urubvatenga yake 1 ukaisa next wotenga 2 akaendisa ka 6 months watonedza ke 4 wadini watenga idzo dzatomusarani rake aivanogona apa uramba achidii uramba achitenga achindotenga imurupenga mukupopota iye uchidii achitenga muchiriswera kurara kutadza kurara mukunyora maplan book kunyora statement yekukoti iye uri kutenga mombe apedza nekune mota achidii achitenga imurudii murutaura andikaona ndozviri saizvo chikutoonakatawa kana zvizvo zvakaitika handiti ngazvichidii ngazvigume handiti zvaguma handiti iwe tanga zvani It's good for your family. It's good for you and yourself. What you are creating yourself. Muri yako wakarora. You are creating problems with your wife. She will never enjoy it. Nyamukaita kumubekana zika kana kugara mumba mune makeni 25 mukanga wakakora ne refresh. She will never be able. Anozunguzva chi? Zvozvo. Lazoredi yota hatorina ane access kune mombe idzodzo kana mabhuku autora nechizvese haatosvikipo hosbani nautora kuti hasi zvenyu kuti munofarira here kuti mwana uyu aite bhizinesi remombe papurazi penyu uri kuita uri kugutsikana ndizvo here zvino dambudziko riri papi hakuna uri kumunyima iwo mari yemombe dzake zopane dambudziko apa toda tione baba mwana wangu zvaakauya kuita dheni haana kuuya kuita dheni wakatosvika rini kutiri kuita action dzimurutokamawo mwana wakauya muri kukama mombe kuya kwawatsonga achichikubatsira iwo kuita dheri iroro mukaka uchichiwanda saka mwana haana kumbotutsira mombe kwawo matutsirire acho manje zvaataurawo shuwa kuti kune wangouya waiti no ngatibatsirani ndakati madhona yes wakapa imimere ndopane nyaya ndotarikauya 9 mombe ka rusi apakwasagonda iye aribati 9 dzawedzere anokusa kubhuku kwake asaisa mukuru bai asi kuru ndo chakatanga asi chiro chakatanga chine nyaya yese chiri kunzirwa ndoti ikuru yemuridzi yakanzwa ndoti tiendi pamberi mukati munomira kumakaita kudaro koko muchada here kuti abve papurazi penyu kana kuti muchamupa wakashikama izvo tiri mhuri tichachotaurira nayo izvo titazwa kuna changamiro kuti hatisati tatonyatsa kugutsikana kuti changamiro wakini kuti wemhuri atichipo
kuti todini nemwana otherwise uri kuita zviro zvakanaka chaizvo but chauya kubva nesu vatotoshamisa ndaindozwa kuti sagonda mwana uri kubvira kugona uri kuita dheri kwayo chaizvo paitwa condition yanga iri yavo aina kushata makura zvesagonda handiti mati mwana wakuita zvakawanda mashatirwa iri kuti zawandii hazvina kushata handiti mombe dzawanda sagona ngatichiti mwana uri kunyima baba ngekutomba uri kuba uri kunyima baba uri kuizwa ere washe wazivi baba uri kundinyimireiwo ndokutorwa paka ndakaikwipa kurunzi kugadheni kune mameshini chichichichi zvinhu zvezvo zvapera kufa meshini watone pambu nyowani itori kuya takatenga zvinhu zvandototenga inini asi handishandiko kugadheni mari yekugadheni kukuda mari zvini asi waonangoti hatisi kushanda nokuti inini ndindaishanda kugadheni kwacho ndikauya ndikadzingwa ndiwo wakateta ndowakatondidzinga ukazibva kuno kuita zvedhei ndaenda kudheri ndaita vhali ndo yakudini yakutenga ndosaka tati rimwe gore nawatawandiwana tete kutika mukana kukatarisa wari kuti hanzvadzi yavo haisi kugosoka zvakanaka bange mwana asi baba nemwana hapana chinetso baba mukuvari kutaura right inini ndati rimwe gore ndakaenda uchechi kuzayoja Deeper Life handiendi hangu zayoja asi ndakaenda kuDeeper Life gore rino ndatori kufuta Deeper Life ndokataparidzirwa nababa Ezekiel Guti zvikazi nababa Ezekiel Guti ukaona uri pakambani mushina ukafa wozi endai moto remutasa kumba hapana chinodii chinofamba mutasasa katodii asakatouya mutasa wouya mushina wodini ufamba next month ndizvo next breakdown ndizvo pese panongozi zvinhu zvashata nozidaidzayani mutasa zvinorevei one zvinoreva kuti unogona chii basa ndochekudii asi chechipiri zvinorevei futi zvinoreva kuti nguva yako yekuenda yakwana handiti kechitatu zvinorevei zvinoreva kuti une tarenda rekugona zvauri kudii zvauri kuita chienda unotange zvani zvako ushandise tarenda rani rakura bona kubva gore irero zvange ndambozvikangana ndavaenda twiki zvandasiya basa why ndaikwanisa kudzoka kubasa katatu pausiku 1 daidzaiya pandatozveshua paunodaizwa paya kuchausuruziya kuti uri kupera ngoza usi kuramba wakuramba uri kufunga nguva yese wamwe wakatorana nemadzimai avo iwe uri kuwasenzera mwedzi wapera hapana paizipeya mutasa yakasiyana nechi newamwe handizvo driver ndidriver iclass ani class 11 mari yakadini yakafanana mari inosiyana nenyaya yechi yetime yawagara pakambani makore ndiyo difference yechi inouya pamari but otherwise pay muri kuse muchi grade asi wanotozviva panapa kuti every rori rinouya panapa nyowani rese rinotestwa namutasa mutasa akati yes munhu wese yes mutasa akati no munhu wese ichi no asi papay neuyesi hwake iwowo takafanana saka what is that, does that mean zvinorevei wakaita history wachiri kuziya history hameno wachiri kuziya panapa pane chidiagram chaitiri kuhistory iAfrican Heritage Book 3 here
chachakazi padenga so chachakazi the Bolsheviks, the peasants. Tikutora nenyaya the 1917 Russian Revolution. Andizvo pane pazasi papakazima peasants kozva anonzi mabourgeoisie kokuya kachipira mapeasants pasi papakazi we work for you. Andizvo ndozva zviri pachi mapeasants pakazi we work for you. Mabourgeoisie padero zvikazi we eat for you. Murikuona zvatodini upenyu. There are some people who work for others whilst others eat for others. Mukaenda pakambani anohora mari yakawanda handi anosenza. Anosenzesa sereki pakambani ndiye asina chivo. Ukaenda kumatanda ari kudhonza matanda nekurwirwa nemiti achidonherwa nemiti achiita sei achijamba miti achidonha achiita sei wachipinza marori wana machocha anohora $155 pamwedzi. Asi munhu akagara kwamutare kunyakameto ari kuti ireni yaita matagiri yaita macubes mangani nyanguyu hamuna mita target kofiyo yaenda yareba rori nechi that person ane Land Cruiser 300 series iri panzapa anogarepi kumurambi wana wake arikubhadharwa school fees anopiwa mari yekutenga masutu anopiwa mari yegrocery every month amona ane holiday allowance yekuti every year anofanira kuenda nemhuri all paid for by the company kuBahamas. Asi mari iri kohiwa iwo munhu ari kuisenza wacho ka paChristmas vatadza kutenga huku yekuti haizvichi bozi akatenga huku $25 school fees yepazongona ichakwana. Muzapomuziva kwedza ndikuonese iwewe Washington ndoedza kundikuonese kuti you are working and but some people want to eat for you. And they will not stop. Kuti you are working but there are some people who are waiting to eat for you. Andrew, saka ini ndikuti Baba Gutu wati it's time for you to move on. And you can't be the face of the company. Company is yako. And you the face of the company. You company yako. And mama, chine mugare pasi nanani nanatete. And mwana ngaise mombe dzake mbukurani rake. Dzenyu baba ngadziende mbukurani renyu. Munozvitorera mari yenyu mukaka kupi kuti airport. Mochita arrangement nemwana yakuti mwana paanoendeswa mukaka wenyu pamunoendesa mukaka wenyu iye achiendeswa wake wokutakurirai wonokuendesai. Asi mari yenyu modiri muzvibatira. Asi mwana maona kuti is a very valuable asset kunemi mese nekuti Prazi ari kutora Prazi rimire zvakadii zvakanaka. So kumurasa kungave kwakanaka kune wangu asi kuneni kumurasa hazvina kudii hazvina kunaka. Mupei garai pasi nanatete newangu mubvisei ipapi pamusiri kumuda momuisa kupi uku paanozviitira zvinhu zvake zvinoti ani mukadaruza mugoradii mukamudzingira hazvifaniri kuti paite rwengo baba. Handiti muri baba nechii nemwana. Mombe dzinokwanisa kufa neJanuary dziri 6 mwana ndiye anokwanisa kukupai futi dzimwe 6 dzekuti mukontinue kumachi nemukama. Saka tikuti ukama hwakakura kudarika chii mari. Imimi kuona mhuri yenyu hazviitiki sagonda zvataura natete apa kuti zvatakawirana semhuri kuti semhuri takaona kuti munhu anokwanisa kugara nababa namai achivachengeta ndeuyu
tochimuti Eliot go back and ogare nani namai nababa, uchengete mai nababa. Akachengeta mai nababa zvakafadza munhu wese kusvika vanhu vadini mai nababa wafa. Andizvo mhuri ikati aiwa kufa kwamai nababa hatisi kuti tarasa chi Eliot. Eliot carry on nezvamba chidii uchita. Is a rare thing kuchirwa muupenyu kuti muri nogara kudaiko kuti uyu ngai yake yakagarapo notaona kuti ndiye anokwanisa kudyana nababa. Hazviiti kwanasa gonda kune vamwe iselese. I'm telling you, mataura vamwe vari muno kana vachifunda vamwe kana vanhu vari muno vachifunda watofunda kubva kupi kwamuri kuti it's possible kuti mhuri inokwanisa kugara pasi ikaona potential yeumwe naumwe ari mumba womupa munhu zvinoenderana nezvaanogona. Ende ndatoona kuti bambuka yes zvazouyawo zvakana Washington DC, asi munhu kana mwoyo wake unokwanisa kuona kuti munhu anokwanisa kuchengeta mai nababa anoupenyu hwakanaka, ende waberekiwa wachamuchengeta yanguva yavo wabereki kumuchengeta iye, because iwe ichasvikawo time kuti ada kuchengeta, because right now akachengeta but it's now his turn yekuchengeta, and the people vanofana kumuchengeta nawo ndiani? Washington. Ine ndikuti nababa wako handiti nekuti mauya kukoti nhasi handiti hazvikutadzisi kuti ukontinue kuita zvanga uchiita kuna baba wako. Don't forget kuti is your father. This is just a case yauya kukoti nhasi ukatobuda muno yadii yapera. You remain his son and he remains your father. Handiti saka isu tikutaura kuti no chingoripo chete kuti pane chinhu chawaine simba over chausina iwewe, ndo chete nyaya iyo yekuti prazi nderani ndirako. And now you can't go there womira kuti prazi ndatora aiwa, because awatoa aiwa prazi nderedu tiripo 6 tichipo asi watakati prazi nderedu ndeoyo, because ukanotarisao zvechiwa kana nyaya ikaenda kwamaster of high court kuti estate yaita sei yadeclare and all these things will be dzinonyorwa kwamaster of high court kuti kune prazi rababa nechakati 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 handiti mhuri yochitowirirana futi handiti kuti tiri kushaya sei uyari kwanei uyari kwanei uyari kwanei uyari kwanei by right iwe unofanira kunge uri kuona share yavo wavo ndokwaunofana kuchibenefita, but that thing hasina kudii hachina kuitwa because tiri wani because iwe unokwanisa kunge uri kuona kamukutora chiri wani, unokwanisa kunge uri kufunga kuti natete ndo uri kurwisa namainini sawa sakuona munana mpomo wangani urikutaura varume basi 2 wane vana vakomana vana vavo vakomana vari mutaura handiti saka kufunga kwenyu mimi kana vari kuona Washington ari kushaina vari kuti because kana vari kuona because right now mafungiro avo munhu wese wakuti Washington aenda nechii Washington aenda nechino but they are forgetting kuti Washington anomuka every morning anomuka na 4 AM every day achirana sei achikama mombe achifidha mombe achita sei achibaya mombe achita sei andira but nyaya iripo ndekuti fidha hako mombe nekuita sei zvikafu nechizvise asi tiripo tese hatisi chani akona chino ukona zvito indo batsira iwo. I'm not being cruel on you kaunti but indi chandokupa advice advice yekuti usanetswe nezvakadii nezvingafanira kudii and you are already in this business and autozoti daily family unorarama sei and saka iwo and chingoita zvinhu zvani because your enemies are more than what you think and your enemies are more than those you can see.
Unapata kwa kuna wanatetea na mai nini na mabao usikuwa ndio maeleza. Ndio. Hawasi maeleza. Maeleza kwa kawaida. Ndio utaona mambo kadhaa. Aiwa, ndio sasa nao ya kunuka. Hizo atizo yote kudzinga kuti papura zai. Ili tatu ku advise kuone. Kuti chini chikaita kamera sechakamera sei. Uchiri ukwanisa kudai. This is the time to move on. Wanamda sana ufundira. Na natete. Na ukundira pamoja to chita meeting si mabeneficial. Asi. Ijatu mwana awe ni pake kuti. Anoita kuti kwake achibatsira baba but aine panoti pane. Pasiri pake ba kuti mamupa. Asi kuti adi. Muruze mutaura tete. Kuti akwanise kudii achita zvake mupurazi menyu harisi rake bamuti mamubaba pato pake ayo andizvo pekuti adi ashande ari independent of chi uku kuti uyu aite sei akwanise kuwana zvake zvaanofanira kunge achidii achiwana zvese because pamwe pacho tokwanisa kumuremedza because mari yemukanga chaiyo haina kuwanda semafungiro yamungu. Ine makosi akawanda, ine chi zvakawanda zvinoitwa pamukanga. Awarapa wamora utarapa. Is a daily farmer uyu arapa. Awarapa mfumo wedu. Haisi number 3 the whole of Manicaland province. Ndiye number 3 pa producer mukaka after Berlin family. Saka he is not a small boy. Munhu mukuru ari kukama mombe dzakawanda. Amenobuda bokoro. Chiripo pateri pamusemo zviyomanika ing'ombe badzi sagonda ngoziziwa. Mwana uri kubvira kuita zvingodadisa zvisingozizwa. Zvinototishamisa kuti mwana uyo uri kunyima baba wake mari hapana mari basa gonda uyo uri kupiwa 1 cent pamukaka 1 liter. Mukawana munhu otikadziya dziuya hunde asi mari haidi musiwo yoba. Pamwe kuti nyimo uri kutononokerei tiri kupotseka kuramba ari maoverdraft basi kuti tirarame tisagonda babwe mwana. Mwana mukoni henyu une mwana une chido chekuramba achiita dei. Ini wangu wakatiza magara kwanaka ngimwana une shungu yekuti papurazi papapa wake parambe paikamwa mukaka. Mukora kana mutsotso mwese umu hapaicho musingazivi ingani ng'ombe dziri kukamwe ng'ombeyo chititi tisagonda basi bvira kubatai mwanayo ungokubosoka. Ndosaka tati dzokai mugare pai samateti anditi mupei aite zvaari kuita andika imi muchiita zvamurikuita iye achiita achikubatsirai mozvamukaa mwana murume wamutaura atotaura nemunhu ari kukama keni mukaka tutaura nemunhu anoendesa mukaka 9,000 liters pazuva kuDelbo. Unoziva ndutaura munhu atotaura nezvake uyo urikutaura unoendesa 9,000 liters dzemukaka pazuva kuDelbo. Ndozvatutaura saka ndosatutaura kuti muri kutaurwa nemunhu anoita sei hamutaurwa nemunhu asimo pamufield iyoyo mutaura nemunhu arimo unoziva mamiri akaita zvinhu zvacho. Wafuma ukama nasi. Nazi unokutoyambe wafuma ukama asale kwalipo. 4 AM akatokama. Delbo tikauya na 6 o'clock. Yoya. Ili mama chuma 4 unoka kutiza pala kwa kwenda kukama futhi. Ipanero. So it's not as easy as people think. Mwa, saka kuti isusu mwana wako mupei mukana kuti aite zvaudini zvaari kuita. Asi at the same time achikuti imi muchiita penyu pacho padiki asi achikubatsirai futi. Kuti zvinhu zviite sei zvinhu zvisafa. Hatisi kuti taikukana ba washandura. It's not an issue yokukana. Issue yeclarification. Kuti people must understand kuti pari kuitea.
Then so that when you come back, when you go back home, munoite zvinhu zvisipo. Iwo panokwanisa kuti ubatsire parudiwa hewo. Ita sei? Batsira kana usingakwanisi extend them I can't. Ndozviripo. Pausingakwanisi wobatsira, paunokwanisa kubatsira wodi batsira, pasingaiti apadi. Andizve. Ndopasiri kuzwisisika nababa. Ndosaka tati. Maybe to make him understand. Andizve. Iwewe mira kwako. Baba wamira bani? Pake. Andizve. So that baba azviitire mesi dzake ega mabhuku ake kuti ndatengesa mukaka wangu $2. Andizve. Asi parudiwa $15. Asi ndatengesa mukaka mari $2. Asi mari iri kudiwa yemanidzi ichi $15. Baba akasangana nazvo izvo zvokaita katatu, you understand kana wakutaura iwo kuti hapana chii, hapana mari. Yes, taurai. Gara pasi wacho. Zviri kundinetsa ngekuti isusu takauya pamushando. Ndichakumbirawo zita. Sorry, ndiri Rose Sagonda. Takauyawo pamusha. Uyu wakabva kuchikoro haana kumbonga aine dhora rekutenga mwombe dzanga dziri dzandi dzasagonda dzese dzikazobereka aitengesa ngemukaka kubva mwombe dzababa. Nhasi uno dza33 dzababa dzendori 6. Handiti iye zvine zvinotengesa mwombe wakabvira kare kutengesa mwombe. Baba hawana nechaanoona baba kubvira undogara undoboira ari undodarira. Asi iwana ngatotengesa mwombe dzese. Haatauri hadini pamwe ngozoona mumba kamwombe kachekwa. Haazivi baba kwakusirwa kabanda uku mumusha. Asi yaari baba. Saka ndo pari kutirwadza iye zvizi murwere zvariko. Nhasi uno kuyako takaita hakuna mangwanani hakuna kuti kudini. Ungondoti wana tete wari kuti watadini. Hatakutosha nekusvika pamwe izvozvo. Kuti tiuyewo kumusha hatigari tiri kuno kaisa. Tinotouyawo ngenguva kuti regai toonawo hanzvadzi yedu. Saka iye zvinezvi taakufira nekusvika ngekuti iye haachadi ndombotoona ngokuti zuva nararo takati uya timbotaurirani izvo hazvina unaka mudhara wari kurwara. Unoti guguduri iwe uripo sei ngatitaudzane. Akati handitauri nezvizvida izvi kutaura isisu mani. Zvakanaka here asi iye uyu baba vari pano iye Washington anga asikafambi ndii ndakamurapisa inini ndikamutora ndikaenda naye kunoto ndikamurapisa. Nhasi unowa kuti izvi ngini tita henyu yake tingovyakangani iye zvii tatogarisa tino yakatodzoka kuya kuona hanzvadzi. Nhasi unori kuti isisi takukanganisa Eliot takumukanganisa isu tinomukanganisa chii. Handina kumborya sadza rake sinzi kuya kwatakaenda wakamboti kuwa sadza wakaroora Zatopera, ndozvataura. asi ari kutishorokodza vanhu. Vana ari kutotishorokodza. Ndosaka ndati tete. Paakatanga achirambira nemari yekudzidzisa vana Taura mazita edu tinonyora zvemuri kutaura izvo. Tete. Tauzoda kuti mwashuru. Kati tataura mukomana Washington. Hazvi. Tati endai muchibva panapa. Endai kumba uri ngere Washington. Endai mugari naye Washington pasi. Nhasi. Unouya tete. Nhasi unouya. Kana asina kuuya munitaura kuti haana kuuya. Zvatopera. Because isusu tiri kutika zvaari kuita hatisi kuzvishora. Asi chatiri kushora handiti ndezvokuti pari kuzoita zvakati achiti handiti. Asi vanhu vainotarisirwa kuti anokwanisa kuzvidii. Handizvo. Ikuti kana kunozowo baba hausi kuchengeta. It's wrong. Handiti. Ndosati kuti chiendai mugare pasi. Handiti. Iyo zoruzo zvawakaita zvakashata. Ende wagadzirisa zvinhu izvozvo. Handiti. Mombe dzababa ngadzine bhuku rababa. Mangwana nhasi uri kunetsana nababa. Mangwana uri kunetsana nawaningina wako. Because waningina wako they are aware yakakuti mombe dzababa dziri mbuma.
Wanina wako iwo they are aware of that. Waruzviziva kuti mombe dzababa wakanyoresa bhuku mani. Zvinhu ngazvigadziriswa wachiripo wapenywa. Wachiri wapenywa. Muwirirane. Musazokane vabereki wadii. Wasisi. Endai mogare pasi wana tete. Mupe mwana nepekudii nekuti aite zvake. Mombe dzababa ngadziri ubhuku rani. Baba ngazviendesere mukaka wake ega kupi kuairport. Woita zvaangoda nemari yare. Ya. Ndokuda kumambuka. Mataura zvakanaka. Asi mukaona kushorwa kwaundoona ndikuita mukaona ndikurwiswa. Iwo ndo yandakasangana naye. Yandiri kutosangana naye. Wana. Ina chikumbiro wana wese wauye. Because ndo wanonyatsa imi maybe ndio yamuri kuoneswa ndiwa. Asi matrix ese pasi tikuaziya tese pasi nawa because pakati pauya vamwe wana hapana kuchawirirana banawa. Mukaona izvozvi the whole farm ndinobhadhara mutero yese from 2006 ndinobhadhara nechido chekuti tiri pafarm tikuita zvinhu. Pandataura kuti kumgarden they are making their own money. I do my repairs everything kuti iwo waite mari. Chakandirwadza ndechekuti ndapedza kugadzira dashboard rori rako yakotora mukakapamba ndiri kuona vanhu vari kuenda kumapurisa kunyatsakuratidza kuti picture yacho pafamu handisi kudiwa but inini ndachikumbira changamiri kuti wana wese wange waripo kuti zive clear nokuti tikangoti tega ipapa patiwirirani. Aiwa, ndosatatika. Iwo akandabvunza kuti unowaningina here. Waningina ndinawo. Waningina kuti they must know what is happening. Ndo panhako yepaground. Vanokwanisa kunga watotora kuti kushungurudza baba. Iwo vasingazivi mafacts chaiwo kuti baba usingudii. Handisi kumushungurudza. Ende baba unofanira kutaura wana wese waripoti wana inini mukomana uyu ari kunditira chakati nechakati nechakati. Handisi so that munhu wese understands. Wana tete varipo apa. Akandabvunza paya ndikati baba wako uyu kuna ana mukoma. Wana mukoma wane wana wavo. Wana mukoma iwo wari kupi? Because they must be here, they must know also kuti prazi iri riri kumbofamba sei because iprazi remhuri. Kana tuti prazi remhuri ka. Tutoti nyangwe neari kuSouth Africa wakanyarara ke kudai. But it's only one day you come here to yes. Ndakuwaka apa. Ndiko kuwaka ibva. Ndokuti hapana kuti anzi patataura kuti pane 42 hectares. Ini dzandinoshandisa maybe around 5 hectares chete. Less than 5 hectares. Ndosaka tati iwewe idzodzo 5 hectares ndichasei siya handiti identify dzimwe 5 hectares handiti awana tete wataurirana nababa kuti uku ndiko ndaona ndikafunga kuti tunhu twangu twakafunodini tunokwana ndiwishande ndizva zvitoriko zvitori established. Yes, asi inini ndiri ukaona pakadai so dai ndandira gara wasevha mari yemukaka iyeyo kana kutengesa dzimwe mombe handiti kana tsvagai chinoti iwewe pfuma yenhaka Mambo hapana pfuma yenhaka ini ndiri kushanda vanhu. Aiwa Zvangu ndiri kushanda kuti wana wese nyaya is not about zvauri kuzvishandisa iwe. Nyaya is about kuti uri kushandisa zvinhu zvedu. Kuona pane nyaya Handi zvako. Wariti waridzi weprazi handiwe, waridzi weprazi tisu. Ndosaka kuti iwewe ibva imomo mupurazi yewani. Kana uchikwanisa kuita source for something chaunoti ndechani ndechako andika gadzira chani chako because iri kwandiri zvinotomeka sense kuti kana patone munhu waunokwanisa kutorendera prazi andika wotorenda prazi woisa zvinhu zvako ikoko woita zvinhu zvako uchirenda prazi anditi izvozvo unoita peace of mind nemhuri yako inogara zvakadii zvakanaka nechimwe tunhu twaunogona tumwe tunotadza kuita pa unoita tunhu twako because apa ndikutaura uchaona musi unobuda papurazi vako zvedheria pano umwe ari kwatoya nemombe dzake 2 ndizvozvo. And what does it mean kuti iwe uchibuda webva iri mombe dzake 2 dziteri zviureva kuti munhu iyeyo paunga uripo anga ari kutokuchera kuseri kuti iyo dai wabva iye apinda. Ndosaka ndataura kuti maenemies ako uri kuona 2 asi wakawanda. Unzwa, that's my address. Go and sit down. Imi mwana mudhara
Tsagirai uyu nekuti amboshandire achitsvagawo zvake ashandire ipapo aonawo kwake wodi woenda abve mune zvemhuri endai muchiendai endai mugare pasi mutaura asi